The true measure of a leader is not how he behaves in moments of comfort and convenience, but how he stands at the times of controversy and challenge. Zarapina mashoko ari kuda panguva ino achikotoona izvo kumakomichi aMartin Luther King Jr. panguva ino achima-articulata kuna VP Constantino Chiwenga. Panapa toona VP Constantino Chiwenga is being attributed to this court achiti right now vanhu vese vakumhanya kuna VP Constantino Chiwenga nokuti vanoona kuti is a leader arinyatsokuonekwa kunzi this leader is a true and genuine leader. Don't about subscribe or like on the bell icon. Makomichi post a picture of VP Constantino Chiwenga and wife. So zvamuri kuona obudanyira chiti. VP Chiwenga's position towards the proposed bill shows he is the leader Martin Luther King Jr. was talking about. Chiwenga said, if the amendment bill is good for the people, then let the people decide by voting for it in a referendum. He is the only leader in the presidium saying the people's voice must be heard through referendum. Ndo mashoko anobuda panguva ine atinoona VP Constantino Chiwenga panguva ine vari kureceiva ma-attacks left, right and center nevanhu vakasiyana-siyana vaita sana Temba Mliswa panhau yekumira pachokwadi achiuya achimisa kuti no, kana mimi muchiti this is good for the people, saka hatiendei zvedu kureferendum, vanhu vanodecida kutinyaswa neevidence yekuti people they are duly interested, people they duly like these amendments. Zviri kuitika panguva ino kuri kuonekwa kunzi everyone, civil society members, war veterans, retired generals, they are crying because of these constitutional amendments. Zviri kuonekwa nevanhu kunzi the period of 2017 is now fast approaching. Panguva ino kuchionekwa kunzi anytime chinogona kungokala, chinogona kungotsva. That's because vanhu vari kunyatsokuziva chokwadi and they don't want to be used. Pera comment section medu zafunguro enyu vari kudei pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.